kuti imba yangu yakaparara nokuda kwaLucy. Akaudza ini nemukadzi wangu kuti akandoona ndine umwe mukadzi pamba nderera naye ndichigeza naye. Kadzoka dhera aisafundira yokuti ndoita sei ndinodzoka ndasvika. Ndichisvika ndichipinda mumba ndakaona achibuda mumba tinoshandisa turunzi but akabuda nemukadzi mumba mandinogara naye iye muno bedroom mangu. Ndikamuonese mukadzi wake kuti anoita chihure mumasomo angu kuti ini handina zvandokwanisa kuita kana even hana hama yangu ine chimvundutsira ichita sei anondidzvinyirira saka that's why ndakazvika kubuda. Ini ndine mwana wangu akandora ndine mwana wangu 1 iye ane mwana wake 2. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Pamusoro yemashef muri muno nyangu ine ndakava naye muno ndekuti imba yangu yakaparara nokuda kwaLucy. Akaudza ini nemukadzi wangu kuti akandoona ndine umwe mukadzi pamba nderera naye ndichigeza naye. Ndo nyaya ndakazoripota kuno. Uri kuripotera ndiyani? NdiLucy naPrecious Zawada. Lucy. Peti mangu andizivi. Kurikumangariwa nembosve kuputsa musha wevanhu. Ndozvekutaurwa. Peti mangu. Vaudze. Peti mangu andizivi. Wanzwa zvavataura? Panzi tikumangarira Lucy ndiye akaudza mudzimai wangu kuti inini ndine umwe mudzimai wandiri kutora wandaitogeza naye pamba. Imakazviudzwa nani? naPrecious Zawada. Precious, titaurei. Pamusoro idari. Inini handinamboudzwa nemunhu. Ndakazvionera ndega. Ndakabuda akandipa mari kuti ndiende kwaHarare ndikaenda kwaHarare shure. Asi ndakadzoka dhera aisafundira yokuti ndoita sei ndinodzoka ndasvika. Ndichisvika ndichipinda mumba ndakaona achibuda mumba tinoshandisa turunzi but akabuda nemukadzi mumba mandinogara naye iye muno bedroom mangu. Ndikabvunza kuti ko ndiani? Akati ishamwari yangu. Saka ine ndanga ndisina chekuita panguva nekuti panguva yano munhu wokundivhundutsira ndabva ilenyika chii kachanowanza kundiona. Handina chandakakwanisa kutaura panguva iyoyi. Chandakazokwanisa inini ndechekuzoti ndakabva ndafonera after ndifunga 1-2 days kana mwana arwara. Ndokubuda chiri pandakabuda inokuenda kwandakuita. Handina shoro ndodzoka pano nechikonzero chekuti inini ndakarwadzwa nezvokwanisa kuti mumba mandogara ndobhata wakapinda neumwe mukadzi handina zvandakakwanisa kukuita asi kudzoka kwangu pano kuchanetsa. Ndokuenda kwandakaita kuno. Zvisvikazonini ndisvike pakutora henyu. Lucy akupindura pa? Handisi kuziva mumba wangu. Lucy akupindura pa kunyaya iyi? Pamusoro imamu. Nyaya iri apa ndifunga Lucy kana wauya nefoni yamai vako vane rekodhi yavainayo pandakazokubvunza nyaya iyi mushure munguva unokuwana unoshanda nawo wanga ukaisa munyaya kana wauya nefoni yamai vako unogona kuvhurira ishe nyaya yavainzi matsanangura kuti amai ako ndakazokubvunza pamusoro penyaya iyi. Uri kunzwa zvataura mudzimai wako? Vanzi ndakazvionera ndega. inhema hazvisirizvo. Mumba pandogara ini ndinogara nemuridzi wemba mukoma wake anogara imwe rumu ini ndogara imwe rumu dining i1. Mimi makazoziva sei kuti ndiye ataura? Mudzimai wangu ndiye akauya achindipopotera achindiudza. Munoona kana vanhu mauya kumatara chinoitisa kuti mubatsirike ka inhau kutaurira dare chokwadi. Saka mukauya kuno neubhanditi hakuna chinofamba.
nditi makwao hapana chinofamba. Hapana here zuva rawakawanikwa iwe nemudzimai uyu uchibuda mumba neumwe mukadzi? Hapana kana zuva kana 1 day. Hakuna kana 1 day. Saka uri kureva kuti iwe chiri kupasa imba chiyapa kana pasina zvinhu zvakadaro? Mudzimai akabuda akaenda kuHarare, kwairwara tete vake. Aenda kuHarare, adzoka kumba, tofunga takagara 2 weeks. Tagara 2 weeks, takanetsana neimwe nyaya yanga isiriyo izvo tichinetsana mumba. Ndopaakazoenda kunopotera kumba kwemunin'ina wake anogara kuSide Police. Ndakamuteera usiku. Munhu wake akati asidzokere kumba, takadzokera kumba. Tadzokera kumba, ndakaita 2 days isingaende kubasa. Reki 3 kuseni akamuka panze achinotsvaira. Aibva kunotsvaira ndopaakauya achiita zvokupusha dhozo yake zvokuti munhu apusha dhozo yake. Ndichibva ndamuti ko chii? Zvakanzi mukadzi wauri kunzi wakatorewa ukarara naye pamubhedha wangu apa ukanogeza naye mukadzi wekupi? Ndichibva ndamuti mukadzi ndakatora inini, mukadzi upodzwa nani? Zvakanzi ivo vanhu vakakuona wavazive. Ndakati inini ndiana kuudza izvozvo. So vanhu mukadzi ndopakatanga uri popota yapo apopota ndarakapa munyaya iyi yapera izvozvo. Ndakasanga kumubvunza futi zvosvika sara zvanzi nyaya iyi ndakaudzwa naLucy ndiakakuudzewo. Ndakasvikeripa kunoshedza Lucy. Ndakati Lucy ndiri kukumbira uye umba kwangu ndira kuvhunza nyaya iyi mafambiro yakaita kuti akafamba sei. Uyo akabuda uyu kubva mumba manga ndiri akanoudza Lucy kuti imbo ibva apa batina charoda kukuvhunza nyaya iyaiya. Lucy akabva ndakabuda nini ndakaenda kubasa. Saka nhasi tawauya kuzomhanara pachii munyaya yacho? Nyaya yekuti ndozoimhangarira nini, mukadzi wangu nini haasiri kumba akatotama nokuda kwenyaya iyoyo. So wauri kumhangarira ndiani? Ndilusi ndakanotaura nyaya yekuti akandoona ndine mukadzi mumba ini mukadzi wandisanobva ndatora pamba achiudza mukadzi wangu. Mukadzi wacho iye ndiye ari kubudisa Lucy munyaya yacho nekuti akavaona ndega inhema dzake. Imba pandogara ndogara nemuridzi wemba mukoma wake. Everyday anenge aripo, handisati kana 1 day kana chii. Akamboda kuti gadzirisa uyo akatorambwa achiudza kuti nyaya iyi hazvisiri izvo. Saka umbowo hwacho hwautemba nawo kuna Lucy ndohwokuti chii? Lucy kana auya nefoni yamai vake ine audio irimo yaitora mai vake tichibvunzana nyaya iyi takamira pamba pana Lucy pafenzi. Uri kunzwa here tisati tapureya audio tiri kuti chaunofunga muaudio iyoyo kuti chinokubatsira chii? Chinondibatsira ndechekuti pandakasvika ndichibvunza Lucy nini, Lucy akataura matauriro akaita, mashoko aitaura inini achiti mukadzi wenyu ane vamwe vari kumuudza ndisiri ndakamuudza izvozvo. Dai mukadzi wenyu auya apa tagara pasi tataura nyaya iyi, ataura nyaya yake sezvairi. Uri kunzwa here zvaari kutaura Lucy macho? Zvinopadare muono upi unozoita kuti titi isusu Lucy akataura kuti imimi makawanikwa muchigeza nemumwe mukadzi mumba menyu? Zviri kudzokera pekuti mukadzi ari kutaura kuti uyu haana kumbobvera akanditaurira zvekuti imimi makanga muine umwe mukadzi wamaitora muchinogeza naye muchinorara naye mumba menyu. Hapana pazvinobuda akaipapo kana akatsanangura matsananguriro iwayo ekuti mukadzi wenyu ngaataure nyaya yake sezvairi. Yava nyaya handisaka akutaura matauriro aya. Iye akasingaziva kuti nyaya iyi ndichazvita pakunotisa kuno kwamambo kuno. Ndiani? Mukadzi wangu. Saka akutaura achinzvinga sematauriro aya. Mazvese achitaura aitaura kuti chero Lucy akagara apa ndozvitaura kuti akandiudza izvozvo. Ambuya tibatsirei mudaro. Inini chokwadi chandiri kutaura ndicho chekuti munhu uyu ndakamuona ndega, asi nyaya yekuti handina maraiti nekuti murume uyu ane nguva yevhelen kuti anondirova. Panguva iyoyo ndakashayiwa kundotadza kuzondiita sei achibuda nemunhu. Zvevanhu asabate manext door. Inini naiye ndogara inini mumba mangu inini nani naiye. Vakutaura umwana bangu vanenge vasipo masikati andakasvika pamba ini. Zvemanext door asabate vanhu. Inini murume uyu neproof yangu ndege kuti ndakamuona but handina chandaikwanisa kuti ndinoda kumurova mukadzi uyu iye kwanisa kundurova nekuti munhu agara ane challenge kwandiri anongondidherera kuti handione semukadzi wake. Pamwe ndakachida kubvunza uyu kuti chingaite kuti tigutsikane kuti wakabata uyu aine mukadzi chii. Iwo mbowo ungatigutse muno mudare ndeupi? Wamuona kuti ane mukadzi angazoramba mangwana wakaenda kunani
kuti utaure kuti ndamubata mukadzi manike murume wangu ndamubata ine mukadzi inini handina kwandakaenda nemunhu wandakanokwanisa kuti ngendiudze nekuti nguva dzese saka tikatendesei mashoko ako kuti ndechokwadi kana chokwadi wakabata murume wako zvinorwadza unobva watoti vasikana weye uyamone ndamubata uyu mukadzi ukadai wakatoziva kutoti ndiani wakamuziva here mukadzi wacho ndiani mukadzi zvekuti ndikamuona inini ndinomuziva wakadii kuzoita fainda kuti kuti unyatsomuona umukumikidze mhosva yawakamuwana achiita mumba mako kana chiri chokwadi chauri kutaura saka tingatendesei aiwa wakatipeka evidence kaikuti nekuti watobata munhu handiti mangwana anozoramba iwo wakaenda kunani kuti utaure kuti ndawanawo murume wangu ane mukadzi onai mukadzi vari kubuda muno uyu so pane vamwe vanga vari kuvadusa saka tingabudzika nesei kuti utaura chokwadi tiri kuona sekuti hausi kutaura chokwadi tingabudzika nesei kuiwo pawakazobuda mumba izvozvo zvaitika una waudza kuti azokupupurira kuti mukadzi uyu mukamuona abuda mumba abudira nyaya yekuti uyu murume ari kuita zvemagirlfriends publicly mumba anotopinda nemadzimai mumba ndizvozvo mambo but pamwe pacho kuti inini ndiudze vanhu murume uyu anondidzvinyirira zvokuti iwe ngauda kuti udze nyaya yakazoinzwa yakutaura nanhini ndinogona kurohwa saka pamwe pacho rimwe nguva ndogona kuudza hama dzangu kana mumafoni ichi asi iye ari kuti ndizoudza manext door haakwanise dzoyada kuti tikaita nyaya dzingwandomutsimbirira ondirova yopera yakadaro saka ini ndakangoenda kangozvichengeta mwoyo mangu asi kuzobuda kwandakaenda ndifanira kutora tini handichadzoke parano nekuti munhu wandakaona inini nyaya yekundirwadza kubva deiro rusvikana nhasi inini ndave kuini asi kuchazonditeera kana wakundida uchaita sei uchanditsvaga ndimakundi andakaita pano changamire tirikuona kuti nyaya iyi yakazobikwa kumashure asi iwewe chauri kuda chii panyaya yako chichemo chako kuna mambo chawawira munhu pamusoro peimba yako chii no not you chemo changu chakambira chii chacho rubatsiro rwauda ndebatsira kunindira kuti imba yangu yaparara nemukadzi wangu nenyaya izvi saka unoda kuti zviitwa sei uchiri kuti zvayaparara uri kuya uzoudza mambo kuti yatoparara vatigadzirise imba yedu isusu iwo mukadzi wako unomuda here mukadzi murume wako unomuda shangamire imba yangu ndinoida saka chiri kunetsa chii chiri kunetsa inini nenyaya yekuti murume wangu inini haandione semukadzi wake kuti anoita chihure mumasomo angu kuti ini handina zvandokwanisa kuita kana even haana hama yangu ino yechimvundusira ichita sei anondidzvinyirira saka that's why ndakazvika kubuda right nyaya kwatinofanira kuitorera ndepekuti kana tichida kuigadzira kuti ivepo tinofanira kunzwa zvekutaurwa nadefendant pane dambudziko rake ane dambudziko rekuti anothreatenwa nemurume uyu anomushandisira simba saka anoita zvaanoda naye achishandisa chete kuti kana azoisa complain iye chake anoshandisa simba rekurwa nekuita sei saka toda kukuudza shamwari kana uchida imba yako kuti ive imba inorarama imhosva kugara uchirova mukadzi unosungwa naabuse iyoyo iabuse inotosungisa kumapurisa handiti wapanzwa zvatoda kutaura kana uchida mudzimai wako iwe mude pachokwadi washaya here kokuitira chipambi chingaitirwa mumba mako maunogara unenge washaya respect nemukadzi wako kushandisa simba rekuti panonje pangu anondiitei handiti wazvona saka anoenda imba yacho naibva yako iwe uchimuda mukadzi wako respekta mukadzi wako handiti wakona ari kuti naiye anoida imba yake saka isusu kana vanhu vachidanana tinovadzorera kumba handiti wakwa but tichiisa nyaya iyoyo yekuti kana wada mukadzi wako iwe garisana naye zvakanaka handiti wakwa garisana naye zvakanaka chinhu chakakosha rudo pamukadzi wacho yeye kwete kungomuda kumushandisa mune vana vangani mwanayi mukomana saka unoda chii kana mukadzi achikukudzira rudzi rwako unotora mwakadzi akangoti 2 minutes chete asipo watonotora kowadii kunohura ikoko kana une shave kusada kugara mukadzi asipo handiti wapawa iwe vabereki vako vari kupi
mai vari kugadzemu baba vari kuharara akaroora nemurume murume haana kuroora hauna kuroora mukadzi mari ndakaendesa mari shoma inzwa kati chinonzi kuroora mukadzi wako nezvishoma zvauinazvo handiti zvinoratidza rudo chinhu chakakosha pakugarisana kwevanhu chinoita kuti vanhu vagarisana rudo handiti unozvinzwa rudo ndo chinhu chakakosha ungave murombo asi uine rudo nemukadzi wako vabereki vake vanosununguka kwete kuti ugare uchirova mukadzi wausina kuroora futi handiti wakwava sati ndamurova changamiri izvozvo hakuna zvinhu zvakadaro mwana hakuna zvinhu zvakadaro sati ndine makore andagara nawo musi unoona kuti tinetsana naye ndichimudzora kuti uya panapeo tichitaurirane mumba tichinetsana asati ndamurova kuti ndogara ndichimuvhundutsira kana kuita sei handimuvhundutsire pamba zvino chitema zvachinoita chinobuda pavanhu ezvino muri kupupurira mudare kakuti muri kudanana uyo ati imba yangu ndoida iwo kati mukadzi wangu ndomuda uyo akati imba yangu ndoida kuratidza kuti murume wake anomudii anomuda asi kana pasara manje uchiti uyo anotaura kuti unondishungurudza iwe uchiramba handiti ipapo panosara pasina kugadzirisika handiokwaa muchimonosvika futi mumba mangwana mukudzoka futi pano nokuti hamusida kubudisa chokwadi handiti iwewe kana usingamurove iye achiti unondirova handiti kufunga kwako iwewe ipapo panogadzirisika sei handi panongosara pakadaro handitika saka kana pasara pakadaro still uyo akabuda mumba anongoisa defense kuti iyoyo kuti agara anondidii anondishungurudza agara zvakazodai handiti ndaachikukumbirai ezvinoyo unogara kupiwo musikanai kumasiko munin'ina mai wakambovaudza here dambudziko mai ndakavaudza patakaenda norapisa mwana ikoko zvaizvezvi amai vangu ndakatobatisa tv yavo kuda ndipiwe 20 years ndirapise mwana asi baba vake vari mwana wakaramba kurapisa mwana akandikandira mari pachivhutu patinorapisa mwana ndakanhonga mari yangu akatovhunza nomwe mudhara kuti onai mwana wangu chii akarafura mudhara iyeyo akaramba achienda kwaienda inini ndopandakaora moti andikandira mari yangu pasi ndayei iri mari yechipatara iva $15 asi kana toda kukuudzai mungarasika munyika mamunofunga kuti munogona kunogarika hamuna rugare unodzinzwa musikana kutadzirana kana munhu watove chigondora chatove chimoto handi unozvinzwa ukatofunga kuti ndave amai unotofanira kutotora wamai chaiwo matambudziko ekuti wakapuwa $15 nemurume ukarasa pamberi pevanhu changamiro wangu anamborasa but akati ndipe kuno mari yangu kunoitira kuti hausi kudzikomba kwangu ndipe kuno mari yangu ende murume uyu anoratidza simba kwandiri saka ndire zvandokwanisa mari ndakamutambidza mumaoko asi kuzongotiwo yava nyaya saka inonzi inoraswa hapana pandingatore mari indokanda kudai akatonditora kuti ndipe kuno mari yangu andoti hausi kudzoka papi pamusha wangu handina chandonyengerera kuti ndipe kuno uchanozvionera kuti urapise mwana ivi maenda mukanotora tv yamai ndikanobatisa nekuti mwana anga stranded airwara maenda kun'anga kuchipatara akanyorwa mainjection pakanzika kuti kana 20 years ende pacho paangatipa 15 ke atasati tombozoti urwere uyu pauchadikanwa kuti mari ndopacho pandakazosvika kuchipatara zvikazika kuti kana 20 years mwana ite sei saka makashandisa mari kuchipatara nachadza 20 years but panguva tanga tisina ndakabatisa unoda here kudzokera kumba changamiro wangu imba yangu ndoida but anotofana kuva achanga achandiri mubvunzo hanzi munoda here kudzokera kumba kana wauya kudare hausiri unozvitongera kuripwa dare rinoona kuti panoda kuripwa here panoda kuripwei pane mhosva ipi mhosva iri pakati penyu apa tarisa kuno mhosva iri pakati penyu apa handiti wana udiki une makore mangana 24 ka uri kuenda kunoibva uri kunonhanavira kuve munhu nditi iwe une makore mangana 34 a difference of 10 yes yakanaka wana munhu atoipa mukati memba yako ndiwewe handiti unofanira kutarisa kana wakada mwana handiti uyo asi mwana hake paage mudiki kwauri
nemakore mangani 10 handiti unofanira kutomudzidzisa upenyu ndiwo uchimuratidza kuti hama yangu iyi chinogona kunge huri hwana hudiki kana kuti haasati adi azvitambira kuti atove mubereki anoda kutoudzwa kuti aiwa aikona kuti ukaita chinhu womhanya kuti amai ndazonzwai ndazodinidini iye zvino pakashanda 20 years yekuchipatara handiti ngaibude mupambuya mari yavo vatore tv yavo haungati wobereka mwana navo hauna kuvaroorera woti mwana wako akarwara vokurapisira vototora zvinhu zvavo vachinobatisa kune vanhu kuti oi tv yangu imopiwa mari moningirira iye mwana wachona utondiratidza kuti kubva kurwara kwaaita kwachona ikoko kusvika nhasi hausati wamuona ndakamutera ndati wakamuona here mwana ndakamutera kuona mwana ine mari yacho yakutora tv yamama iyoyo ndavanosvika kukomboni kwavo kwaereso akatanga kufunda kuti ndavaya kuzomurova inini murodi vanhu vakauya vakandiunganira asi ngoti vamwe vacho vanhu vaya vazhinji vanhu vatisina navo kubasa vaindiziva vanhu vakataurira nai mune mwana mese haisi nyaya yekutaurirana kuti mune mwana mese handiti saka mukadzi uyo haasi kuda imba here nokuti isu hatidi kunetseka handiti kuvaka zvisipo handitika nokuti kana wakuti munhu atevera kuti kuzoti takatadzirana zvedu ndakutevera kunoona mwana iwo wakumufonerera vanhu vekomboni kuti munhu uya auya ada kundirova munhu angafambire shwa kubva kuno kuchegutu kana kuti munogara kupi ouya kwaunogara iyo kune vahama dzako kuzokurwisa zvakadaro hakuna kwete kudaro changamiro asi iyi kana achiuya paanokanganisa iye haratidza kuti ari kuda kudzoka kuti mukadzi wakuda kunyengerera anoyanika mukadhimandi kekuda kukufosa saka inini ndongofunga ndezvamazisi mateerero akati kati wo ukuteera kuti ndakati wani ndakatakura hembe dzangu nhasi unoteera kuno uri kuti akaya neshamwari yake hanganayo zvikanzi ndatimira pana takatomira panenge pasango like takutosvika pakomboni wacho zvikanzi ndati ndikuda mari yangu yandakachengeta mwana wako kubva ari kudikiwo pandakatongogara newe nayo ndane 3 years newe pandaichengeta mwana wako ndomari yandikuda usikubva mwana upi ini ndine mwana wangu akandorwa ndine mwana wangu 1 iye ane vana vake 2 saka mari wodzimwe nguva baindibetsera kaa mwana kumba kwaza semunhu anenge adiwa imimi iwe wanzi une mukadzi wakawanikwa uinaye mumba mudzimai wako asi iwe unoti mukadzi wako asi akakuwana nyaya yakabuda neweyo ndizvo uyu ndiye akataura kanyaya yake akana kubuda zvakanaka pane pamwe pari kungonyepwa kuti zvinhu zvinyatsetamushe ipapa tachida kuti iwewe nyaya yemadzimai unoita here toda kuti utaure chokwadi mese mapika nyaya yemadzimai unongoita sevanhu varume tinoziva tinozvisa wakamboita here kuitira kuti uchenerana nemukadzi wako zvokudanana nevanhu vanyatsonzwa kweseni yangu here unomboita were zvemagirlfriends ndofunga ukazvibvuma mudare munomu mukadzi wako anoona kuti wataura chokwadi sorry vasikana ndinovaita yeah in this case inogona kunge chiri chokwadi handitika in this case kuda kusina kubatwa nemukadzi zvakanzwikwa nemukadzi vachinzwa nevamwe chinogona kunge chiri chokwadi handiti toda kuti ndototi mukadzi ave kumba kwako handi wamunzwa zvamunaitaura tibatsirewo ipapo pakangogadzirika ende wamunzwa aitaura kuti ndiendeko anofanira kuti aone zvaanoita saka tibatsire ukangogadzira ipapo nyaya yako inobva yagadzirika tisapedze nguva tichingotaura zvisina musoro magirlfriend ndinomaita but kunzi akauya kumba ndakagara naye ndakarara naye ndikanogeza naye ndezvenhema sorry wandafanzwa asi unomboaita ako saka nyaya yabuda iwe mudzimai uri kufunga kuda kuripwa zvakaita sezvo kutaura umbonzi nevatongi hausi unotonga iwe chauda kuripirwa chacho chii pamwe zvandiri kutaura zvazvo zvauda kuripirwa inyaya ipi yauri kuda kuripirwa iwe ini ndoda kuripirwa panyaya iyoyo iyo yekuti akapinda nemunhu mumba mangu mandinogara naye chokwadi chacho ndechipi ndambokubvunza paya kuti chokwadi chacho ndechipi chinori kupupurira nekuti isu toda zvinhu zvine uchapupu chokwadi iyo muti ndofana pamwe ungadaro uchimunyepera ichokwadi kuti ndofana kuva neni chapupu but handina chandinokwanisa kuita nekuti murume uyu nyangwe dao ndite chapupu chacho ndaigona kutozvifira saka ndakatadza kuti nyangwe munhu aane dressing yake hapana chandingatore kwaari waigona kutozvifira nekuti anokukwanisa kundirova iyi iwe unochizidzira mukadzi zvakadaro seiwo aiwa hazviko but nayambo kuti chapupu chinokuraisa icho chouraisa sei
chito chiri kutaura munhu akaona ari kupa munhu even kukoti munongoenda munhu anotopiwa mukana wanzi une mawitness here aunawo vanokupupurira munoziva kufa kwajesu makamboverenga bhaibheri jesu hapana munhu akatongera jesu rufu but kwakange ngatibvunzei vanhu kuti vanoti chii mutongi anga aitazama kununura jesu yangaona kuti munhu ana musha akati semunhu anomubatsira vanhu pamwe vachadii vacharamba kutaura here vanhu ndo vakati urayai uyu siyai ndo vazvatoitika saka munhu anenge asiri iwewe akapupurira kuti isu tinoonawo kuti munhu ari kutaura zvokwadi saka ndiani akaona uyu aine munhu mumba menyu hapana munhu akaona but kunze kwangu ini ndega muri ndasi handina munhu andakakwanisa kudza nekuti kumashure pamakaona ndo vamaita sei inini pandakaona nguva iyoyo iye panguva iyo munhu aitobuda ende munhu yakavhara ndo vamaita sei ndakangomira ndakangoramba ndakamira ndezvana ndakangobatawo mukono wangoramba ndakamira mukadi kumuudza kuti uri kuitire izvi zvakadai kuitira nhasi sezvizvi akataura ndii shamwari yangu ndikati shamwari yangu unobuda naye sei mumba mangu mandogara iwe neni saka ndimi chapopo chacho kwange pane munhu wakuoneka unayo kati shamwari yangu inhema dzavo musi wabva kuharare vakatoya usiku pamba nditofonda navo ndibva kubasa vachiti ndamuratidza vakaona rini makazoona rini inini ndakazviona masikati zvakaitika last week achanyatsozwa hangu diri but zvakaitika last week anga ari masikati pandakasvika ane munhu mumba but last week hakusi kureka kuti mungakanga anga ari masikati musi wechingati kana chisiri chitatu makaenda kuharare inini kuharare ndakanenda kuharare almost ndofunga ndakanogara 2 weeks pa2 weeks nemurume wangu taitokunugera tichita sechiwirirana asi haana kuziva kuti nedate raitaisira kuti ndinouya izora ndaenda sei makazouya ndakangoechinyandira kuti ini munhu wangu ndagara ndinoita sei makanyangira but chamakakanganisa manje makatomuona mukamuudza inini chandakangokwanisa kubvunza ndakamubvunza ko munhu waunaye ndiani murume wangu anopindura kuti munhu weshamwari yangu ko shamwari yangu idzimba i2 rooms ko iwewo sei munhu ari kubuda mukubuda nesekutora shamwari yangu shamwari yangu saka yanga iri shamwari rudzii imunomuziva here munhu wacho ndikamuona ndinomuziva mukamuona zvinoneta but iwo shamwari wakatoonekwa maonerangu kuharare kwavari kuruya vatova nemwedzi vabva kuharare mbuya mwedzi vari kumba vabva kuharare yese kuti vakasvika kandinyangira inhema musi wabva kuharare maani mwedzi wabva kuharare vatova nemwedzi vabva kuharare mwedzi vakabva kuharare iniwe saka unotovaona choko saka wakagarei baba vakamhanyara vachiti inini ndini ndakaudza mukadzi wavo izvi ausiriwe ndosaka ini ndauya kuti vakaudzwa nani ndinganyepa ndiziva osaka pavari kuti ndakamuona apa vari kutaura statement rako iwe makamuona here mani ini ndiri kucherura uyu kuti uyu haana chaanoziva manext door anogaro maanogara muri kuzama kuchenura kuti uyu haana chaanoziva ini nemurume wangu tisikuita sei muri kuzama kuchenura uyu haana chaanoziva ini ndii ndakaona munhu wangu asi asainvolved vanhu vasinei nenyaya oye kuti azofungirwa zvavo zvaita handisi kutoziva iyewo baba kwaiwose uchiti ndekui changamire kuti nditinini ndeuyu ndiakandora ndakamira nini nomwe musikana andora ndakamira nomwe musikana uyeyo tofunga takagara zve2 weeks nemadzimai vangu apa tagara zve2 weeks ndine mukadzi wangu tagara zve2 weeks saka akazobuda hakuna umwe kunze kwayakandoona akazobuda pamba usiku atora foni yangu inini ndichigeza ndokuenda nayo ndabuda enda kuti foni enda kumunhu anichamona ndotakutsvaga ndokuzomwana akazoya chipopota chiti nhamba dzanhingi inhamba dzani ndakati aita sezvanzi mukadzi wako ndopakapomuka first akazoenda uko ndopakazoya kechi2 achiti ndaudzwa inini nalusuti wewe une mukadzi wako arara naye pano pamba ukinogeza naye itaurira kungerera pambedha pangu ndakati shedza lusi wacho auye kunoko haana kunomushedza ndazoini ndakati kuna lusi uyu lusi kuseni ndiri kukumbira uye kunoko lusi uyu haana kukwanisa kuuya ndakati ndichidzokera mumba uyu achibuda achiti kuna lusiwo chimboenda kumashopu nyaya yekuda kubvunzwa nyaya imbobuda panapa so ndakasvika kuenda kubasa but lusi wacho zvake chakanakira kwati akakumbokuona wakatomira nemunhu
Ngazona munhu iyeye wakakuona ndio akaudza wapona saka kunogona kusiri kunyika Lucy vanoda kuzama kudzivirira Lucy kuti usavengane naye semunhu anovapa nyaya because munhu ukati wokunigwa unoona nyaya ubva wapitiriza hazvigoni asi welusi hake akanakira kuti akakuona ndiwadei kuti akandiona ndakabva ndaziva kuti hakuna umwe ndiye andimbondiona iwo Lucy une murume saka uri kuda bababa kuti paunongochiwaudza kudati vakaramba nemukadzi vodikisveta sei avakuvaudza wakavaudza mai ava wakavaudza wakavaudza uyo akakuona wakamuona aiwa panzi pane audio amene kuti ingawani chaingabatsire zvozvipedzera ngozvo kurara nemumwe mukadzi pamubhedha womwe mukadzi kushora kusina kana ndakamboona asi kurara nemumwe mukadzi zvako uchimuda mototsvaka kure kuti koda kuenda pamubhedha wevanhu kana mumba unenge washora saka muda uripwa chii mombe aina kukura anayo here munogarepi mapiri agarengeipari anobudisa mari yakawanda kura kudeni aiwa ngaachingobhadhara 200 lazima mbenota 3 iwe ubhadhara 2 tiri pakati nepakati pekufunga zvakaitika kana zvokunako zvisina kunyatsoitika seizvo but tiri kusaidi kwenyu manje amai kuti mukadza zvinorwadza imba yenyu munoita maradza kuti munoita muri kuti chii koza ndataura mazviro kuti chimudzisirai abhadhari 200 mudzikisira ndonomudzikisira but murume ndinomuda but ndinochavhelenzana kuti handina chandotaura kanzi amira panyaya iyoyo panyaya yemauya kuno ndiana mangana iye zvakuonakira kuti murume ndiawo saka yamudyaka iyi anomazona yadya muchokochi matare ndo zvakanakira ende isusu shungu dzatanadzo ndedzekuti mudzoke kumba ndopane nyaya toda kuti mudzoke kumba kwenyu muna vana vangani nemwana wangu toda kuti mudzoke kumba zvimakuwa ngazvimbosendei pasi chimwe chikundibata mumwoyo akapwanya mapureti angu eruti dhaga akatora seti ndifunga akatora seti yese akamapwanya akadaro aipwanyirei nekuti nini akandifonya nditi utore hembe dzako ndikona kubudisa kana mafoto zehembe koza aitumira vanhu akatodzorongedza masaga chitiota uchadzoke pano utora hembe dzako chopanyana tora hembe ichisa panze vanhu tine mapureti zvino unocha unotakura munhu unotakura unobuda nehembe dzani nehembe chete ndakatoda kuti mapureti ndopakatora mapureti obva amapwanya dzimari dzangu aisho ende mari dzake dzacho ndo dzavari unotenga mamwe futa hani ndikuda mapureti angu atso zvadaro inini ndati ndakuenda zvese akabudisa ndinemwe foni yange aishandisa akabva aitora akabva atora pasipoti yangu mabhethi chii ndine kadhi randinaro inini randinofanira kuendesa kuchipatara asi murumoyo akaveiga ndaifanira ndakatoda kuchipatara nezuro but haanokwanisa kunge andipechi kadhi rori nyaya amhino akangotora atoda munyaya yacho muindira zvoti yaanoziva ari kuzviziva because ndivava nazvo ndakatadza kuenda kuchipatara iye akaviga makadhi wacho wakaita aiwa iye zaakudaito zaakuda rudzo 100 akuda rudzo vamasikanda ndokufonirai manje ndiri mudari manje 10 minutes alright iyoita watishine nyaya yemombe nemapureti ndo zvikundivei nekuteza pasipoti pasipoti yavo chichi madokumendi avo zvinoizvekunisa chipatara zvinofanira kugara nemuridzi
vodzokawo kumba mapasipoti avo havana kutorirewa zvakangosiya pawatsvaga ivo vakashaya but zvanga zviri mumabhuku angu ini ndoma zvingori namangi zviriko kumba aiwa ndizvo kana iwe uchawabatsira nekupa zviri chete iwe vakasina kuzviona isho iwe wakaita like ukazviona unongovaratidza pazviri asi mai vada kudzoka kumba ati kudzoka kwavo kumba vari kuti uvabhadharawo musha wakaita wapedza kuvabhadhara wotengawo mapleti avo haadhuri kaya andamati akasvika pa$6 anenge adhuri hai dhaka akawandisa akasvika pa$6 dhaka racho ndoratooishoma mapleti ndo awanda saka odi handivatsvagira ma200 toiwana rini toda kubhadhara mubadzi hatise wiki wiki kumapleti maplesi ndogona matsvaga chero nhasi zvakanaka mazvindo ari mai saka iwe chingosandura mafambiro ako echiure chawataura wega kuti unochiita kana uchichiita usabatwa nekuti mukadzi anorwadziwa kurwadziwa konongoitwa iwe ndokwanoti munhu wenyama ka kurwadziwa kwanongoitwa iwe nezvinhu ukanzwa kuti mukadzi wako anga nemunhu unondoziva chero anga nemunhu ake vachingofamba pasina zvaitika ko iwe wazobuda mumba namunhu wati we 1 week ka mari inenge yavo ambwe ndanjitokukumbirayo kuti endai kumba mwauya pano muchitora 200 yenyu musi wa5 musi wefriday anokuperekedzai munoya musi kana muchida kufamba zvakanaka anokuperekedza hatisi kukaurisa tikuda kusunungura mwoyo wemunhu chete mumwe wako andii isu totozvitawo futi muzimbabwe titadzira mukadzi ukatoziva kuti ndatadza kuti asununguka unomutsvagirawo zvaunomuitira osununguka panyaya iyo isusu hatisi toda kuchaja zvakafanira ngozi ndotaraiga zvairuka hatina kuchaja munhu wakatadzira ati kuti ndisununguke titazongokumbira kuti idziswe vazimobhenza trani vanofana kutotitendawo futi mukadzi ari kutaura kuti kune kwaari maybe papa achida kuonekwa kuti angazodzoka rinivadzokevanhu havafani kugara vasiri pamwe chete satani ane uchenjeri dzimba zhinji dzinoparwa nenyedzo maidzokai kumba kana maita dambudziko udzaidari uye ndiambuya kudari motiudza tobatsirana nemi tichibatsirana naye umwe wedu munhu wechirume pane zvinenge zvamukundawo kana kuti mweya matsinza yanga yamubata inoda kuparadza musha unogarisanawo nemudzimai zvakanaka nomukadzi iwewo matau siya nyadzi kumba kwevanhu maita basa tite uchuru unopanze kutaura zvavamo mosendereranawo kapo pamusoro kumba nhasi